trade ndepi otaurisa utanga usataura utanga wakiwa neGweja unonzani pana ani Sydney Chengwe kana kuti Selector ora Selector komba nangu ndeipi ugara kumazoni una plan yako aiwa imba yakatengeswa kuziya imba yakatengeswa bandira pana wandi kunosha kuna pota kusi pane kubana potato yakatengeswa nanipo naTete hanzi chi ndakasherwa ndakasherwa pasi engoni kana yatengeswa tikatomboendeswa koti tikatomboendeswa koti chinzimu ndinesa panapo mainesa tete apa ndiwomba ndone musikanzo pamwe vanetsa kazvizvo aiwa ndovanesa nei madrugs ka aiwa notine madrugs ndovanesa nei ameno ndovanesa nei iwo nombokwira kusvikira nini kunoko vagara watokwira kusvikira kwamutari ndokongo patororo saka andizoti chii chakanyatsoitika kuti vakagara ichi ndozvavaida saka zvakaitika rini zvakaitika ndakandisiko kunokusha ongwari pane pandingamboiti timazinachikambora sekuru pandakazongosvika sekuru ka ndingaimba yakatengeswa muna March 2022 isei but ndinongakuwa period ye3 months ye4 months imba yakazongotanga kumanya muna ndingangoti kupera kwaJuly yakatengwa naTete Mbaranzi akabatwa tudambomumamisa unoziva yakatengwa naTete but takamboedza zvedu kuita zvadada kuita zvedu zvakaramba aiwa ramba muchiedza unoziva kuti wakatora death certificate yaBaba wako wakaifambira inodzoka haichinjike zvekumhanya zita ndiraSekuru handiti imba yaSekuru wako baba wako handiti ndizvozvo unoziva kuti wakazvitora wakanyatsozvifambira kune malawyers mahara mutaundo ombosiyana nembanje 2 minutes zvakatongo zvakatogara vachida kuzviita zvichitafa kumashure ndatotombopuwa pisoti wachitanetsana nawo isina kunetsana nawo wachingoita zvekufurema wachingondifemera ndikatomboenda kuna fosi kufema ndatombotwa pisota zvakaramba asi wazvarwa uri wani mbamei handizwani ngatiri 3 wandakafa pandire 2 nemunin'ina wangu ari angura budiro saka iwo ndio waida kupiwa pisi utaenda kuti nditagara pateni alright munin'ina wangu ane jeni yake budiro but unozati takanyatsoifambira kumaloya inodzoka bcause haichinjike zvekumhanya zita gari wazviziva ona ndizvezvi pakatovakwa hazvina basa izvo mareverse deal anoitwa sha dzakawanda dzikuitwa mareverse deal wakatengesa jeni amene jeni yako anotengwa wakatenga jeni yakatenga amene kuchitumbisa yakanotenga kosi pateni ka vanawo ndovanga vavo vazukuru vangu ndongaugare panguwezi. Let me tell you something pazvinhu zvacho ka reverse deal inoita because iwo kana une death certificate raBaba wako une zita raSekuru wako nerambuya yako wakaenda kukanzuri unoziva kuti bepa renhingi remagetsi nemvura richiri pazita rawo unongotaura kuti vakatengesa imba yaBaba wangu unoziva ndakutokutaurira ka unozvifambira usaite nungo enda kuHmetro kana kuHerald wotaura nyaya yako vani kutaura kwekuenda kune malawyers emahara muZimbabwe muno wazinzwisa sajairiro mundaraunda yakatengesa pana pego apa ipana ema kona iro nyaya kuvaka kwekuda kuchikidzira vanhu kuita kunge imba isikadzoreri mune dzorerwa yakavakwa kudaro ende hapana zvaanoita haichadhirisika wazinzwisa yabo waita bomba now should